Efenyero inoita mugoziva zvamanga musingazive. Ndiyo inoita kuti mugoona zvamanga musati mambonzwa. Yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupa updates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichingoitika munyika yekwedu. Nhasi ndiri kuuya nenyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa mumastreets epolitics especially paZimbabwe. Munoziva kuti kana dziri nyaya dzepolitics isu kana tatanga kutaura tinotaura nyaya zvokuti ivi kana iwe uri munhu weZANU-PF wacho tonokuudza nyaya zvokuti wani mashefu ako zvokuti unotombogarawo pasi. Idzi nyaya idzi hadzizikanwi kumasero kana nemachairman enyu, havana zvavanoziva, vanotouya kutonzwawo kana tatanga kutaura. So nhasi panapa ndiri kunzwa kuda kuvhura imwe hombe yenyaya dzimwe dzinhu zviri kuda kuitika, but this is the future and this is something chichaitika zvokuti muchavhunduka, pachashamisika, vanhu vachashamisika kuvhunduka kuti zvinhu zvada kunyatsofamba sei. So mamiriro akaita nyaya panapa yandiri kuona yaVP Chiwenga, President ED Mnangagwa vacho nemamwe mavice avo, nyaya iri kuitika ndeyekuti pari kutonzi pakuda kuti munhu asvike 2030, but zvakadaro padarowa maconfusion akasiyana siyana. Ino ndakaona a certain guy achitaura kuti Tagwire akagara taura kuti hatidi kuita president, ndakanobasa nekuita president, but kana asiri kuda kuita president saka why ari kuuya achipinda kukandawo zita rake muheti. Unonzi kukanda mazita muheti kwekwe, kuchingokanda tumunyora tumazita mokandawo mazita muheti muringi imo mwakuda kumhanya. It's like zvototinetsa kuvhiringidza here kana kuti ndiye plan B kana plan A ichinge yaramba. It's something chekuti chikuda kuti chinyatsoongororwa tionesane kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo panapa. But nyaya iyi pandiri kusangana nayo pari kunzi while the shrill 2030 succession battle noise has temporarily subsided, President Emmerson Mnangagwa's political allies are maneuvering to pull yet another coup against VP Constantino Chiwenga by getting the upcoming annual party conference in Mutare to adopt a resolution for an amendment of the constitution to ensure the incumbent extends his rule beyond his 2028 second term constitutional limit. Mnangagwa and his ZANU-PF faction succeeded at the conference in Bulawayo last year to pass a resolution that gave the president an option to extend his rule from 2028 to 2030. Now they want to pass another resolution in Mutare when conference meets from 13 to 18 October for an amendment of the constitution to give effect to the Bulawayo conference resolution. This is something chekuti chapadhuze kuda kunoitika because uko kwakangorwa kwakazvanzi resolution 1. I still remember mutsvangu achuya achinyebedzera kubhaiza kudzungara achibvunzwa kuti ko nyaya 2030 murongo achiyakati hai nyaya 2030 is dead and buried, takatopedza nayo kudhara, but now yakuda uchidzoka zvekuto ichinyatso like what zvakafanira kuti wa download something tingati download application or something woisa mufoni mako, chasara ndechekuti uzori installer rotanga kushanda. So this is the same thing zviri kuda kungoitika panapa kuti vakadownload resolution 1 yavo kudhara, chasara chii kuiinstalla kuti ishande. Wangofanira munhu angotora ngirini wakuda kungoti alright ndaanayo WhatsApp mufoni, but chandakuda panapa kuisa namba kuti titange kutoshandisa because ndo zvinhu zvinenge zvatopo. Saka ndo nyaya iri kunetsa panapa kuti aiwa vakuda kuchirwa another one because last time takambobuda chitaura nyaya tikati you guys should be very careful pane zvinhu zviri kurongwa nevarume ava because now vapadhuze kuenda kuBulawayo kunoita resolution 1. Takaitaura nyaya yacho iyo, vanhu vakati aiwa hazviitike, there is no such a thing, zvamukutaura zvacho mukuzvitemba muri kuzviwana kupi zvamuri kufunga izvozvo. Even kusanganisira kune vamwe vanhu vachaitozvita vemuZANU-PF vakati wai mukutudza nyaya dzekupati kwedu munenge madziwana kupi, mukudziziva sei? And I was like vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti anorwara, asi aiwa hazvizombopotse zvakadaro. Saka iko zvine zvavakugadzirira kunoita chimwe chinhu, something big for their president. Varoda kuti aramba achitonga, ndo zvavari kuda ivo. Zvokuti vana veZimbabwe vaneta havasi kumbozviteerera, zvokuti vane nzara yazoro havasi kutomboda kana kutombozvinzwa. Ndakatombotraya vanhu vakambozama kuti iwe tanzwa nenzara, tanzwa nenhamo, hakuna mabasa, hakuna anochiti okay alright ende vakatogadzirira plan B. So chinonyatsoratidza kuti zvinhu zvese izvi zviri kurongwa neplan dzekuti imimi vanhu mubva mangonyararidzwa. Da kuti muonere dhiri riri panapa, ndiri kuti zuro ndizuro panapa.
pakabuda uya Minister of State Security achitaura kuti right izvi so ndakuda kuona vanhu vari kungobuda vachitaura zvinhu zvekuvenga president uchididi taura kudhila navo manje uri kuzviona is like iwe muri kumboti chii kwemi munhu wemuti avengwa nani kwemi mukuti chii chasara chongoti pano kutonzi hapasi kudiwa munhu kana unofunga kutaura nezvake unofanira kungotaura uchimupraisa uchingomuimba uchimuimbira uchitata akanaka ari kugona like zvinongoitawo vamwe vasina kana brain kuti ukavabvunza kuti mukuti ari kugona zvipi nezvipi mimi haakwanisi kuexplainira so ndo zvavari kuda so zvinhu izvozvo vakatonodora saka bati kuti tibudirire panyaya yedu ngatitange tadai so tobva tadai so iplani iri kurongwa uri kuzviona saka vapedza kudaro wana ziyambi vanenge vachibudawo vakatombogara kudhara vatombouya pakatinetsa nyaya yacho vakati tidi vanhu vanotaura vachindingirina vachitanga ruda mutuka uyo angoti vanhu vanongovenga saka kureva kuti pachatomborwa munhu zvisingaiti ndikamboona pachitaura ziyambi achitati nyaya dzako mukangofambisa nyaya kana mumawhatsapp group imota akuya tichitora muridzi wewhatsapp group wacho imo tiziva kuti wasire zvichisendwa iwo tokutora iwo admin wacho iwo sei wasiya vanhu vachisenda zvinhu zvakadaro muplatform yako ukasiya zvirimo kanzi ukaona zvasendwa ichiva number 1 kudeleta kupinza fiye vanhu kuvhundutsa vanhu those like zvine zviripo like vanhu vakaita sana vanhu kuti tingati chima chiko mafudza mombe vekuti vanenge vangopindawo papolitics ipapo tanga kudairira nyaya dzavasingazive havazoti nyaya dzavari kumhanya nadzo inyaya hombe inyaya dzine chekuita neupenyu hwevanhu inyaya dzine chekuita nekuti muzvipatara vanhu vararamewo varapwe zvibudirire zvifambe but vanongouya vachingotanga kungosimbisa izvo zviripo kuti aiwa titori right takawirirana kupati kwedu I still remember mwakatati musapindire nyaya dzedu kuno kuti right tikuita zvinhu zvedu waimisa muchizouya muchitiudzira muchitiita sei vari kunyatsoziva kuti uku kwese vanodribla munhu wese hakuna kana one anomira kumberi kwavo kunze kwe1 guy wavari kutotya kutotya kuti vari kuziva kuti ari kufunga chii because iye anenge akangonyarara the guy is VP Chwenga ndiye anenge akangocoola down haasi kumbotaura ari kungoona kuti zvinhu zvavo akangotarisa wakanyarara rizi haana kana one word ari kumbotaura nezvazvo and pakambofamba imwe rumors achitaura kuti the guy is not interested kuti azoita take over akangoti position yaari iyoyo achididi and I was like hamisi mazvikasika here zvinhu izvi because kana anga asiri interested anga asingambozvibvume zvekutombouya achitomboitwa vhaisi vachaingoita like zvakaita mujuru zvengoti inini pangu ndasakura ndazunza ndabo but zvine machances akawanda ekuti he is interested kuti atopinda atochimhanya ende masources akawanda metotaura kuti hakusi kutombodyidzanwa kumaoffices kwavo kumusoro ikoko ndo mabudira dzinenge dzichinyatsoita chaivo nyaya dzacho saka ipo zvino ndo patiri kuti muri yeZimbabwe pari kurema tiri kuremerwa tiri kuremerana I don't know kuti tinonyatsoisa pane nyaya ipi chacho paside ripi renyaya iyoyi because now they know munhu wese achanangomira unonomira uchinoti chi munhu wese anongobuda chingoti ndi ari kugona zvinondishamisa vanhu vachanotanga vane tutu mafoni vanozvifonera so unonzwa chinzi vana veZimbabwe vabvuma vati svikai 2030 ikoko unonzwa Garu anobuda nekuko anana mavetera nerimwe timu rese ataura kuti zvakati adai ari kuti svikai chimbowedzerai iwe ari kutaura vanhu vari kudaro ndevapi angogara navanhu vake ndobva asvika akataura kuti isusu tati 2030 ngaaningirikine 2030 mukuzvinzwa here hapana pangotazodaira slogan iya kana idedzerwa and then the next thing ndowanga uchizvitaura uri pamberi po unozoona kuti vanhu ndozvavari kutaura like vanhu vapi because kana mutaura kuti vanhu tochinyatsochitsvaga vanhu vese because kana mukuti vanhu totsvagwa vese and I don't know why vari kunyanya kutya zvokuenda kuma-elections ezve because they know kuti temu yavo yapera saka vada kuvhiringidza ipa vazoti kuti aino ma-election uyo achabvumidzwa vafanira ongosiya ongodedzera success wake kuti ndinhingi uyu ndiye wandada then nyaya dzobva dzatotanga but akatanga pamboiswa zvima-stumbling block zvimachinchichichichi kuti zvisangoite easy so aiwa kuti chigaro chacho chitenge chinotyisa chinyashamisira sitereka kuti zvimwe zvinhu zvine zvichiitwa zviri ipapo yet havisi kuprodusa maresults ane musoro ndo nyaya homberi kunyaya kunetsa kuti aiwa zvese zvamaita tazviona tazvinzwa zvese zvamuri kufunga kuti maita zvacho whatever zviri makada kubhelivhisa vanhu kwacho kwacho but nzara nhamo kai iri kuramba kupera muri kuti wokudii nazvo ndo chete pane pangoni nenyaya pane point yevanhu but muri Zimbabwe without wasting much of your time ndoziva kuti vanhu nenyaya kana dzinge dzakubuda mubudira munenge mune zvakawanda zvamunoda kutaura taurai ndiudzei mucomment section mangu kuti muri kuionawo sei but without wasting much of your time ndoda kungozivisa vanhu kuti kana uchinge uri South Africa iwo uchida registrwa company vavhurwawo FNB business account usina work permit kana kuti study permit bata ONU education research ndiye one munhu anogona kuregister company okuvhura FNB business account chinodiwa chete ipassport yako iri valid nekamari mbijana ngekuti basa racho riri
zvinoitawo zvakanaka. Torai nhamba dzake, rovai mascreenshot, taurai naOwen akuitirei. Ndiyo yega shasha inogona kukupedzera basa irori zvakanaka naka.